Yeupenyu hutsva hwatasangana nazvo 2023 tasangana tese tiri vapenyu vakanaka kamurwa pakati pedu. Nyangwe vakakamurwa, vanhu vanoenda panyika nenguva yavo, vanhu vanoenda panyika nenguva yavo. Saka zvichireva kuti vakachengetwa nanhasi tasangana tese tiri vapenyu. Takatarisira tichiti horodho yatakabva takati noise ngaite shoma, nyaya dzedu tifambe zvakanaka. Dzimwe nyaya dzamunadzo nhasi dzaparwa muhoridhe yamakabva, dzimwe dzamuinadzo dzagara muinadzo mukurarama. Ndine urombo kana tichirarama panyika tofanira kuita zvinhu zvakanaka. Unogona kurarama 50 years uchiba, uchiita sei, uchituka, uchishora, usingabatiwe, asi zuva remuridzi rinosvika pamusoro penyika. Mamurumu vanopomba vakawanda umu, mamurumu vanoba vakawanda umu, vanoroya vakawanda mukati mamuru. Kunonoka chete kubatwa, asi anenge abatwa panguva yachiroya ndiye muroyi nguva ipi? Iyoyo. Anobatwa achipomba nguva ndiye mhombwe nguva ipi? Iyoyo. Munofanira kuzvinzwisisa izvozvo. Vatikavakidzana uno vatinogara navo vanoti chaona muzako chapita mawa chiri kwani? Chiri kwaini. Imi vakadzi mapfekera muri kuita muri konzera chaos, ndimuri konzera kuti varume vapinde pachihuri. Kupfeka kwenyu hakuna kunaka. Unoti ukapfeka so kuti akamuti kotama, yozvo kuti ibvisai mazambe yamukapfeka pana pakuti kotama. Tinobva taona nyika yacho inouya tichitsvaga. Izvozvo kufumuka. Murunzwisana. Mukadzi wako achikuda mubatanga ona kuti apfeka zvakaita here zvinokodzera pakufamba kuti ave mukadzi chaiye. Kuzora mafuta munozora hazvishande. Musiwonoita accident ndipo unoona kuti hazvibatsire. Hausioneki chironda chipi? Icho wakuti machiremba emuZimbabwe akutadza kurapa batiwe ndiwo uri roho. Wona izvinhu zvakanaka panguva dzose. Unofanira kunzwisisa. Toya tinonyaya dzatinotonga misi yose nenguva. Vanhu muri kuabhiusa vanhu pakurarama. Vanhu muri kuroora vana vadiki. Vanhu muri kurarama vana vadiki nokuda kwemadivisi emushonga yekurima. Kana kuti unofunga kuti ndikaenda kunganga ikanditi ukararama mwana mudika kana 5 years zvinondiitira zvakanaka. Siyai pakurarama vana vadiki. Ndaitaura musi uno ndiri kubhindura na provincial majors achiti mambo nyaya dzawandisa. Kujeri kwakazara, kujeri kwakazara. Murarama mwana ano 7 years, ano 5 years. Munowane chii chamunonzwa? Mushonga yese iyo. Mutemo nyika tiri kuti vanhu ngavaroorwa akwanisa 18 years. Regai dzive shiri mazai hana muto. Saka zvatinoita tikasangana nonyaya dzevana vadiki pana patinokuchaja. Zvinodzimba ndokuti musiye. Ukaona ari pa next door pako achitorwa mombe dzichena kuti arora mwana mudiki, zvinonakidza kune kuti uzozvita unobva wazvisiya. Varume vanobikirwa sadza nenguva, zvinoita kuti pabude mumba mukatadza kuvachengeta zvakanaka vana vadiki. Ukaenda pana vakorinde 7 inoti waniswa. Musoro shoko unobva wati kana wati waniswa. Kana makurara unobva mufanira takamwanyengetera kuti Satani asapinde pakati penyu mozorara futi zvakare moita bonde futi ngechipiri kuti Satani asapinde pakati penyu. Zhira kuti imba yenu bva imira zvakanaka. Saka vanhu ngavaite zvakanaka.
Uno muridzi wavo. Tikuirana. Saka ndofunga kuti ndipei nyaya tuona. I'm sorry. Sakaitika panomubiwa wangu uyu ndifunga kuti mai wangu akamboenda kuChristmas. Vadzoka manje vakudzoka sana ndakwapa foni. Ndakatenga ndakati anodzoshandisa foni. Saka vachidzoka kwaya sina foni yebva vandipa foni kadiki. Ndakabvunza kuti kafoni aka makawana kupi. Saka ndikafoni aka ndakapiwa kipi. Takafona piwa kipi. Zvanzi ati alright. Ndione kafoni kaka. Saka nguva dzacho ndibva ndamutora ndichita zvekumanikidza. Ndakatora kafoni aka ndakataisa. Saka ndinatsano saka ndikataisa kuti kafoni aka ndikani. Ndakataisa mafoto. Ndaona ari mafoto ya uyu nebvudzi rake ranoredred. Foni ndiye Brian guy. Ndati akandichienda kuti ndiende kuti chando kuti wasiwa foni yangu. Saka nguva ndinoenda kuti ndiende kwa Brian. Foni yemba ndakutanga kuitaisa marekodi. Vandisangana marekodi namba dzadzimai yangu dzedzi dzavairekodha pamwe chete vachidanana. Dzokutaurirana vachidekudanana kwavairi. Ataura. Saka kanopoka svika pandibata zvakanzatsa. Handina baba ndichirege kusvika kwaari. Ndakatatsa ndodzva zvapo ndandasada kuti ndisvike kwaari because ndinozva ndaona. Taura nyaya yenyu kuti chii chaita pano uyu. Ndokuti ndibhadhiro chikomba kwacho chaidana nomukadzi wangu. Tipetizwe Brian. Kutora na baba wenyani. Yasanga ne mukadzi wakanditandira murume kuti ndanga kutodana. Mukadzi wacharu? Iye akabva tosiya kusungisa ino ndazomboenda kupolisi saka ndakanzoti apo akabuda. Ndaenda mu. Hanzi ndakamuona mukadzi akanditi handina murume. Ndobva tatanga kuita joint toita love. Ina nditendereni pamusana kuti yanga atoripamba pangu titoronga kuti tolakite takatodyara foja takatiita zvese. Munogara village kurefu zvakadini okwadira. Tori padhuze iye ari pakati yevhindi manyamaro. Iye andokuziva kuti uno mukadzi. Andozviziva. Andoziva kuti mukadzi wako. Andoziva kuti unonzi baba teenager wanda ama teenager. Pane chingati pehutini imwe chinogona kutiudza izvozvo. Foni iripo pane foni yacho ndakatora ine marekodi. Tipewo foni yacho tione. Ndiplayere. Ndikurumbidzirei tione. Une rimwe zuva here wakayambuka Nyamasanga? Uchimuona? Wakamukonzera kupi? Yakonzera na Kwachakonda. Kwachakonda aibva Kwachakonda achibva ananga kwaChidemba. Aitogwa imbogara kumusha kwamai wakaenda kwaChidemba. Kwachakonda ndopamaenda kuchionana. Aishanda kwa Tenkumba. Okay. Kupamba pako makajefu maiona nawo imomo futi. Aiwa. Amajefu anaona mwanana. Ndibireo ndamirira foni. Ina ndiri kunyazostera zvakadai. Ndoda kumberi kwacho kwakakosha ndekuti ndoda ipa ndo pandikuda bhozi ndikatadza kutonga vanhu. Mukadzi wo ukazenge wakudanana naye iwewe. Mukadzi wangu kana unge usingazvizivi toita sei? Mukadzi asi kuoneka uyanzi akandisungisa nomukadzi ndezvaari kutaura. Unozviziva here kuti uyu akasungwa? Asi unombonzwawo chero? Ndakatozonzwawo mafoni yangu nzisi yafoni yangu.
Mukadzi akachimbira foni yangu tena kabla. Ko foni yakatorwa nani? Mukadzi. Iyoyi, mukadzi yeye. Akatorwa foni. Vakazoti uyo watu wakatora foni ava vakuzomurwisana naye. Mune imwe nyaya here yamukamboenda kwaSabhuku. Sabhuku akati kudii? Sabhuku yakangonzi chazongoenda kwachipi. Maminitsi kwaSabhuku ari kupi? Ndiverengerewo chop toni kana isati yasvika munosvika. Ndinoda kunzwa maminitsi kwaSabhuku. Sabhuku jevu ndatonga nyaya Cosmas Masunga naBrian Zabuloni nekuda kwekuti Zabuloni ari kudanana nemukadzi wemunhu. Masunga akatofoni naZabuloni nemudzimai wake mufoni yaZabuloni ine mavoice calls records yekutaura kwose kwaaita kana kuswaita nemukadzi wemunhu. Umbo hwaburitsa pachena kuti Zabuloni ane mhosva yekudanana nemudzimai waMasunga. Zabuloni abvuma kuti vanodanana zvichokwadi. Right. Pane phone number here papo. Munodzidzisa vanhu venyu kana vachinyora matsamba achienda kuna mambo vanonyora phone number. Ndipei kunoni phone yacho ngaidzoke iyoyo. Phone ndoyani? Yeah. Phone mwakaita ikuputirwa here? Phone akatongotora achipinda nemvura renda kubva asi munhu andidanira naye ndikabva ndakumutora. Saka unonzi wose kana mukadzi wako azonzi mukadzi womunhu iwe ngochidana naye. Zvinotondirwadza ndoti mukadzi wangu anotongoita naye. Iwe ngochidotoroora. Chitoti munhu asina munhu akaitoita. Mabhuku aunoziva ari kumhiri kuno mangani? Ari kumhiri kunani nani? Masabhuku aunoziva? Kajevu na Nyamaropa zviri padhuze nepadhuze? Riri padhuze ndoripi? Ndichigwande here? Kana kuti Nyamaropa? Vanogona kuti vangakumbidza nemoto? Chigwande na Nyamaropa vanogona kukumbidza. Ko kajevu? Parepo. Kajevu na Nyamaropa? Parepo. Ndikuda riri padhuze nepadhuze. Nyamaropa na kajevu zviri pamira sei? Patori nikamufamba. Panofamba makilometers mangani? 3 kilometers. Alright, ndau kubvunza munhu. Papa paifoti mungoro unopaziva? Pane muvanga unopaziva? Uri apa? Vanhu vari apa ndokwana? Ndokwana mungoro wacho. Aiwa, tabva mungoro apa pamuvanga apa? Pasquare ndo vari mubhukumani? Mamwe wacho uri kwaNyamaropa. Aiwa, ndikudawo Pasquare vari kubhukwani? Pasquare uri kwaNyamaropa. Right, tikadzoka mbichana kwavari apa pana mvura apa pasaida. Pana Garikai. Pagarikai vari pakadyira. Right, kubva paGarikai kuenda pabhuku ranyawo panokwana 3 km. Pakwana. Panokwana chi? Pakwana 500 meters. 500 meters. Ko kubva ipapo kubva ipo paibva pamungoro kuti tiende kusvika pane pabhuku rokwakachigwandi pakaita makilometers mangani? Panovangofambuka. Saka vari padhuze ndevaka? Haina ndoti padhuze ndivo kwanenge Nyamaropa naChigwande vatori padhuze. No, ndabvunza kajevu ndiani kubvunza because wataura ndabvunza pana Garikai pana mungororo ndepasi. Pana Garikai pana mungororo vangu vatazoona padhuze. Iwe mfana unogara kuti? Anogara kuti? Kwani? Idi Mozaburo ndiani? Ari kupi? Shedza sekuru wako? Shedza sekuru wako? Kule. Waingo ni mwana wako?
aite musho kuzvinzwa wanza zvona achibvunza imairo iwe mboisa cheni chana chop maniwe iwe unondiudza kuti distance yangu paka Jeff iwewe usataura nonsense wazvinzwa shut up line ndi mundirani bisarani yako uda kutaura iwe uda kutaura zvinoenderana nei ndinototi ndibatsirwe noti sekuru vake uyu anditi uyu murume uyu ane mashoko ataura tiri pachitachoka tichisvika akati changamire vanetsi tinongovati mbichani wadai ndikanetsi anai ndikati changamire vakatanga rini piwa chokumo nyaya iyoyo tikatonetsana zvokuti ndasvika ndofunga ndine mukuru mbiri nato nemurume uyu saka ngachinongedzera pamakapiwa chokumomwe nepamusina tobataziva darese baraziva mashandira okay simuka ndogara pasiwe inambogara pasi tozoichapa judgment imbogara pako iwe imbogara message dzako dzawakaisa mufoni dzinoza kwamaisangana nokubvunza mabvunzo esangana tibvunza kuti kajefu nachigwani nanyamaropa zvakamira sei zvese zvirimhose kwazvinhu but mhosva yako yaonekwa kuti nedara haugoni kubhadhara kunde 4 unobhadhara 3 kwazvinhu 3 times 3 ndikubvunza iwe 3 times 3 3 times 3 3 times 3 is 9 iwe uya awanika mudare muna anu mhosva aiwa iwa usapindura ndatawanika mudare muna anu mhosva